tarisira mugirasi che kuti asi kwendi kwamusi mabhuruna tinashe mutarisi mi ushamwari ungori one sided ndiye anoda ngoimbwa mutarisi inini kana kumbondendosera music yangu ndakatotanga naMike Derek last year kana kumboti bufu just because I chose to speak the truth about Freeman and akamira kana Freeman this year ndakaburitsa album kana kumboti mbwarisi weiko imini wana mbozva live yanas I'm ready. I am ready because atoma ndu yangu and andiradza kuti malive esandaita ndichiti mutarisi murume wangu chino aishansaka adoshandisa murume you no vane tukundu twesechemutasi twamakaitirwa nevakanhumburiswa nevari kufungira kuti vane nhumbu yake just come in my inbox leave voice note Radosh Kebea I am ready jabo ndwayo kwarisi mi akushandiswa boko